Hazvina kumira zvakanaka military barracks. Panguva inoyi vanhu vese vanyatsokuziva chokwadi kuti magenerals who took part the 2017 military assisted coup. Panguva inoyi yangu sad news kwavari. Some of them they are regretting why they took part in that action, they took part in that move. Panguva ino chizoona kwakunzi the blame yakuiswa pavari vachizorasikirwa. Panguva inoyi tiona kuti nawe 2030 pane mukomana atiri kuona kuti general aiwa tatafumanei woya panguva inoyi vachipomedzerwa vachinzi aiwa ma2030 generals stay warned. Saka pena masvika mudanyigwa panguva inoyi yorobva subscribe or like wataunza bell icon. Zvikora zvakananda anobuda chiposti mapicture sera muri kuona iri aiwa rine vakomana with the ruling party ZANU-PF vakaita sinawo pamuchinguri vana muta awa nemagenerals ekuzna. Panguva inoyi amudanyira achiti alert all ZNA commanders. Tafumani is not just there to lead, but is there to divide and neutralize. Allegations are surfacing that he is directly behind the targeted killings of top military generals to secure mnangagwa's grip on power. The army is at war with itself. Do mashikwana yatogwa panapa nehendo iri andi 2030. Panguva ino vachiti aiwa you must be warned. Nekuda kwevakomana ava panguva ino kuchinokwa kunzi the same strategy which was being implemented after the 2017 coup, it might be implemented again. Kuchionekwa kunzi we do not know their plans, but what we know is the statement rakataurwa aiwa naRobert Gabriel Mugabe atara achiti these guys they use it dump, they sponsor you, they act like they like you, wovaitira zvanoda kuitira, but later on they will dump you. Madevelopments ari kubuda panguva inoyi achasema warnings ari kupiwa kune vemauto. Pina kumasection medu dzafundo eyo mati kudii pamusoro pechitiko ichi. Musangana subscribe or like, on the bell icon.